Mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vanonzi vari kushorwa nebato reZANU-PF pamusoro peurongwa hwavo hwekumutsidzira urongwa hwePolitical Actors Dialogue Pollard. Sapinda muna wedzizere ndopano kuti bva subscriber wolaika wotina on the bell icon. Saka tipinda muna munonzi vakuru veZANU-PF vari kushoropodza Pollard. Vanoti urongwa uhwo hungori chitoro chekutaura chinopiwa mari nevateresi uye hapana chinobuda. VaMnangagwa vakaparura Pollard musi wa17 chibhabvu 2019 mushure mesarudzo dzemuna 2018 dzanga dzichinetsa, asi bato guru rinopikisa panguva iyoyo reMovement for Democratic Change Alliance rakaramba kupinda. Vakapinda muPollard vakapihwa mibairo yemotokari dzemhando yepamusoro aIsuzu D-Max uye mari zhinji. Kwapera mwedzi mushure mekupokana kwesarudzo dzemuna 2023 vachinyora mubepanhau ravo rinotungamirwa nehurumende, vaMnangagwa vakati vane chinangwa chekudzosera Pollard. Saka ndomatya ari kubuda panapa zvinzi aiwa vava kupokana, vava kunetsana, zvinzi aiwa Pollard iyi yamuri kuisa iyi inongobuditsa mari, inenge ichingotereswa mari ichingoenda kandi vachingopa marepresentatives eMpollard imomo dzimotokari but pasangana chine musoro chavanenge vachiita. Saka ndokupokana kana kupokana resistance iri kupiwa ED Mnangagwa aiwa nevanhu vemubato ravo. Saka chimbotudzei mafunguro enyu munoti kudii pamusoro penhau idzi dzabuda dzinyogwa pana paJewelers. Pinai comment section medu mutudzi mafunguro enyu. Musangano subscribe, like, turn on the bell icon.